Muneimbe. Makasununga kutaura nene here zvino? Chokwadi. Okay. Ndiri kuoneswa inini kuti mupepa bag mune mapepa arimo. Amen. Nyaya iripo ndeyekuti imimi mune mari yenyu yamakashaya. Amen. Ndokubva maona mari yenyu yazara akuita kunge mapepa. Amen. Nemashizha. Amen. Saka mauya kumunhu waMwari kuti aone kuti mari yakaenda kupi. Amen. Imi mungade here kuti ndikuratidzei kuti akakubirai mari yenyu ndiani? Ndinoda chaizvo ndozvandatoita. Imbovhurai toni zviri mupepa timbozviona. Ava naone utsinye. Waviga mari yako ona mazara mapepa kudai. Nemashizha. Nemishonga. Zvotyisa izvi. Nditorewo cheya tondiratidze gogo kuti akavabira mari yavo ndiani. Gogo weito. Amba yenyu nereka gogo. Loti mugari pachiapa mwabva ndibatiro rumbo rwakanaka. Garai papa. Ati gogo zvandichaita ndichakunamatirai. Asi ndoda kuti mutarise kuno kumberi uku. Ndizvo. Zvakanaka Prophet. Ndoko muchanga muchitarisa kumberi ikoko kana paine zvamunenge maona panguva ndichakushedzai muchandiudza kuti maona chii. Zvakanaka Prophet. Regai ndinamate. Father, I pray, give her the spiritual spectacles now. Vavhurei maziso vaone nezita raJesu. Amen. It's so sad. Vanhu vanoda kunetsa nagogo kudai. Ndimbire chitso. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle.
Gogo, muri kuratidza kubatikana. Tiudzei kuti maone. Ndawana muzukuru wangu muhombe wacho achiverenga ma20 nema100. Yakakubirai mari yenyu. Vazukuru vanozviitira izvi. Unenge uchichengeta munhu obva akubira mari, anonyatsoziva kuti iwe unogona kutenda mushonga, osiya apfekera zvimushonga kuti utende kuti ndiye akakubira mari. Ndine urombo gogo, but mabiro zvisimbisai gogo. Mabiro akaita mari ndo ari kundityisa. Ndakaisa imo mupaper ndobva ndaicherera pasi, ndobva ndatora mota ndobva ndairivhesa, vhiri racho bva raenda kunofara pagomba paya. Gogo wanga wangwara kucherera mari pasi, ndobva vatora mota ndokuirivhesa, ndokuniita kuti itsike pavachera gomba, but mari yabiwa chete. Makii gogo vanawo asi mari yabiwa, nekuti chimukomana chanotora jegi ndokusimudza vhiri, ndokubvisa vhiri, ndokuba, ndokudzorera vhiri paranga riri. Kuti uti vafana vemadrugs here, kuti uti chii? Imi vazukuru ava munochengeta vangani gogo? 3 vakomana. Mai wavo wakafa, baba wavo akavaramba, tikachengeta vana. Maziva kuti chizukuru ndo chakakubirai. Chendai munotaurirana nacho. Ndifunga kuti ndinonotaurirana naye, kwangu kungomuti aende kuna baba wake bloody fool. Aende kuna baba wake. Mufana kuenda kumusha kwao. Thank you my father. Amen. The bloody fool. Endai munogara henyu pasi gogo. Haizvi mapepeshi. Haisi face powder here. Endai munokanda kugomba.